right, inzwa unzwe game changer. Nyaya isingazikanwa navanhu vazhinji vanoita zvokutengesa ndeyekuti vanhu kana vachitenga kazhinji kacho, they don't just buy products, but they also buy a story behind a product. Zvichireva kuti effort yakaiswa pakuti chinhu ichocho chivepo is more important than product iri kutengeswa iyoyo. Kune vanhu vari kubva kunana Gwanda nekucholocho nekudanga mvura vari kuuya vachizohodha zvinhu muHarare, but kwavanenge vabva ikoko vanenge vataurira vanhu kuti vari kuenda kuAngola kunohodha, but ivo vachiuya muHarare. Then vahodha zvinhu zvavo angave madinner plates, vodzokera nawo uko vanomatengesa vachiti zvinhu izvi takabva nazvo kupi? KuAngola. And vanhu vachitotaura nyaya dzekupi? DzekuAngola. Vachitotaura kuti mashopa matakatenga umu takatoudzwa kunzi madinner plates aya ndeyekupedzisira. So munhu kana achitenga manje ari kutenga effort neinvestment yakaiswa pakuti chinhu ichocho chivepo. Zvakafanana nemadoctors, handi munoona vanonyora maqualifications avo ese kuitira kuti tiappreciate effort yaakaisa kuti azosvika pastage iyoyo. Saka that story yejeni yaakafamba is more important than service yaari kuita yaanenge achitipa. So my advice to you is build a story around your product, right? Build a story kutira kuti vanhu vaone effort yauri kuisa pane chinhu chauri kutengesa ichocho. Kana uchibika sadza, handiti vanhu vanofanira kuziva kuti mvura yauri kushandisa kubika sadza uri kuiwana kupi, upfu hwacho uri kuhwana kupi, upfu hwakaita sei, whatever effort yauri kuisa, time yaunotora uchiita, handiti. Saka that story ndio ichacreate value around product yauri kutengesa iyo. So pano on my channel I share my business ideas, so don't benefit alone. Share these videos, share with the others so that they can also benefit.